Chasungwa pasi chasungwa nekudenga. Pane dzimwe nguva dzekuti munhu unenge uchiita tumagemu twako uchifungidzira kuti hapana ari kukuona, asi pane vanenge vachiona. Mukatarisa panhau yedu yekwaChirumhanzu, kunova ndiko kwatiri, vanhu vakatadza kuwirirana. Baba vemusha vakasvikira kuramwa vakati ndaakuenda. Mhepo ichizobata yakataura kuti hamuna kubatana. Batanai. Tangai mabatana. Nhasi unoka tinoda kuti tichitaura nemhuri mushure mekunge vapiwa chidzidzo nemufi chekubatana. Tinoda kutaura navo tinzwe kuti vanoti kudini. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Pamusoroi wamambo, ndini Max Matekenya. Ndinopa rumbidzo huru kumhuri yose yauya pano pamwe navaManhovo vauya kuzotigadzirisa. Asi chikumbiro changu chimwe chete ndechokuti kumhuri yokwaMatekenya ngatizive zvatinoita tigovewo vanhu mukati mavanhu. Izvi hapana kwazvisiri zviri kwose, asi kana tasvikawo pana vanhu tisanyadzisane. Ini ndinokutendai vauya vaManhovo, asi vokwaMatekenya ndokumbira ngatibatanei tidzidzane kuti ndi baba uyu mwana uyu ndiani uyu ndiani, ndokuti tigare zvakanaka tisingapinzi mamhepo mukati momusha. Ndinokutendai. Haiwa, ini ndiri kutenda vashe vaManhovo mauya pano muchifambira nyaya dzaRichard kuti muenzanise vanhu vose vaite zvakanaka. Pambe pachiita makakatana, asi zvose zvazofamba hazvo zvakanaka. Ndichikurudzirazve kune isuwo kwaMatekenya vese, ngatiisei musoro pamwe chete. Kana tichivengana, asi musi wenhamo kana pane chinoitwa, tose ngatibatanei tise musoro pamwe chete. Munhu womwe chete hautswa nhinda, ndozvomofa kuziva izvozvo. Chako woga mukonde wesadza, zvimwe zvose kana uri woga hauna chounokunda. Ngatizvininipisei, hanga haigari bvunde. Mumwe nomumwe ane chinzvimbo chake chake chiya chiya chaanokodzera kuti anga avepo. Hauchiumbiri ivhu ugoumba nevhu ugochigadzika pa kuti nhasi chava kunzi ndechakamwana kanonzi Bevheni kagarapo. Hazvifi zvakaitika. Vanhu ngative nechikoro chakanaka chokuremekedzana. Ndichitendazve kune Andrew Neshamba vekudruwas, Druwas Media, mauyavo kuno muchizotidzidzisa. Tatodzidza nezvamatirayira. Ini ndinozisa kumhuri yekwaMatekenya kuti musazoshamisike muchiona zvipfuwo zviri mudanga mangu izvi. Ndazvipuhwa pachena kuti tichengete. Musazoshamisike, musazoite kutaura taura. Zvataugwa nemufi izvi. Zvipfuwo ndichachengeta. Handikwanisi kuramba. Ndatenda hangu. Ini ndinonzi Adams Nyamande. Ndinoera Shumba. Ndadzidza nhasi uno pamusha pasekuru vangu paChirasha kuti kubatana isimba uye mhosva hadziparwi ukapara mhosva. Zvandidzidzisa futi zvichipfurikidza nokuva negender based violence, ndikaona kuti zvinokonzeresa njodzi mukati mokurarama. Saka ndaingokumbira hama dzangu pano pasi, tina mazuva mashoma okurarama, asi ngatigare zvakanaka mudzimba umu tisingagwi namadzimai, nekuti zvinozopedzisira zvaita kuti tirashikigwe noupenyu. Saka izvi zvose ndokumbira kuti pasi rose, nyika yose ngaidzidze kuti hatidi kuurayana, hatidi kugwa, ngatidziviridzei mhirizhonga. Ungave waenda kuchibhorani, ungave waenda kuchechi, ungave waenda kupi, asi idza kuti zhowe zhowe risavako. Ndotenda. Pamusoroi vakuru vose kubvira kune vanoremekedzwa nezvigaro zvavo kusvika pana VaManhovo. Tinotenda nebasa ravatiitira pano nhasi. Tinotendazve nezvataitigwa kuti zvinhu zvedu zvambori namakakatanwa zvichinetsa asi tikazopedzisira tese taisa musoro pamwe chete. Saka zvinhu zvinotenda. Chidzidziso yekuti kana vanhu vachigara mudzimba ngavarege kurovana ngavarege kugwa zvinhu zvatotenda izvozvi aiwa ndatenda nokuti chirongwa chedu chafambawo zvakanaka sekuru vangu vakabuda vakataura mombe dzavo kuti magutsikana here nemombe dzauya isuwo tikati tagutsikana zvikazonesvawo pakuti ivo vatiwo mutumbu wandakagara unoda kuti uwanikwe nokutendwa saka tikatiwo tichatendawo nemombe saka zvinhu zvinotendwa. Pamusoroi baba vaChirumhanzu e, ndauya pano ndiri mwana wenyu waManhovo ndichizopupurira kuripwa kwemhosva kwemunga wakaitwa pano asi chandaona ndechekuti pandauya pano ndasvika zvinhu zvakanaka nguva yanga yakudanga kutanga kuda kuripwa mhuri haina kubatana Saka ndinoti mumhuri itai kuti mhuri tiwirirane. Zvamunoparidzirwa mumachechi zviya zviteererei. Pamunenge muchiparidzirwa mumachechi batai mashoko kuti mugoziva kuti munenge muchinzi mugarisane. Mhuri ngatigone kuti patinenge tichiita kana pakaita nhamo kana pakaita magadziro kana pakaita uripo hwakaita seizvozvi izvi tibatane pamwe chete tiite chinhu chimwe chete. Kana tichizovengana tonovengana taakuita zvimwe. Ende zvaratidza kuti veduwee Kana muine madzimai venyu ndogara ndichizvitaura kana ndikataura nyaya iyoyo zvinonzi anoda vakadzi asi ndotaura kuti wiriranai nemadzimai enyu ivai nerudo mudzimba dzenyu zvekurovana ngazvipere hani mukuona kuti mukoma wangu panapa ndiye yanga iri shasha yekurova madhamu handiti ka madhamu nomva vazodzorera inomva afa iye zvino dzave nyaya dzokuti tazoungana takuripa zvinhu saka zvinhu zvese zvaitwa pano ini ndazviona zvanga zvakanaka tazvitambira tikaona kuti zvinhu zvakadi zvakanaka saka ini ndiri kungokurudzira mhuri yepano yekwamatekenya vana hwamambo kuti zvamaudzwa kuti munofanirawo kuti homwe yanga ichishanda handiti ka munoiripa nemombe munofanira kungotevedzera zvezvataurwa nokuti zvapupurwa pakati pevanhu vese takawanda kudai hapana asiri kuzviziva zvataurwa pano kuti zvinhu izvi zviitike saka tioda rudo pakati pedu varume nevakadzi tichiwirirana handitika mudzimba medu ndatenda ende ndichitenda vauya vanotora nhau matiitira zvakanaka pane chidzidzo chadzidzwa muno plus matidzidzisawo zvimwe zvinhu zvatanga tisingadi tisingazivi nokuti munomu tinotori nenyaya dzakawanda dzokuti tatisingagoni tisingazivi kuti dzobuda sei kumusoro uku saka izvino zvataakuziva taane nhamba toti kana taakugadzirisa nyaya dzakadai tinongokufonerai nokuti tine dzimwe dzatakatogadzira dzakawanda dzatakaitofunga kuti dzofanirawo kubuda panews sezvo dzofanira kungobudawo panews kuitira kuti vanhu vagozivawo kuti kuuraya munhu chinhu chakaipa unozopedzisira waakuripa tinotenda. Ndochirongwa chatakupai, ndofunga tadzidza zviviri zvitatu. Kubatana kwakakosha, ndo chinangwa chatanga tiinacho pachirongwa chedu chezuva ranhasi. Kuna Shumba vakabata mushini, aiwa ngaidzvove hayo e, Shumba. Uyezve chimwe chandifadza ndechekuti eh, ndaona ndingangoti munhu wese ari kuno kwanoera Shumba, ndiri kumusha kwangu, ndichatongotaura naheadman kuti vanditi rima nepapa pane kuti ndogotadza kugara kune vamwe vangu sei. Ndinotenda mhuri yeZimbabwe nenguva yenyu yamatipa. Vana Chihera, e tinokutendai. Vana Manyoni, ndaisa zvanza zvangu. E ndo hungweka shiri e, hanzi varidzi vemadzimbahwe gushungo, ndaisa zvanza zvangu. Soko mukanya mahomu homu, aiwa Shumba yaombera, nyangwe zvazvo murimi munofanira kuombera kuShumba, ndaisa zvanza zvangu. Mitupo yese, aiwa ndazvininipisa. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai mhuri yeZimbabwe. Andrew Neshamba signing off. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvakawanda wanda. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana. Tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.